5. John chapter 5. It's a common scripture. Inawekajairika kwazvo. But Mwari wedu une zvitsvanguva dzese. John chapter 5 from verse 1. Sometime later, Jesus went up to Jerusalem for a feast of the Jews. Now there is in Jerusalem a sheep pool, which in Aramaic is called Bethesda, which is surrounded by 5 colonnades. Here a great number of disabled used to lie, the blind, the lame, the paralyzed. One who has been dead, an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there, he learned that he was in this condition for a long time. He asked him, "Do you want to get well? Unoda kupora?" And the man answered, said, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I'm trying to get in, someone else got down ahead of me." Pano tine murume ari kuchema kwete nekuti haasi panzvimbo ine solution, but ari kuti I have no man to push me into the pool. Handina munhu unondiwisirawo mumvura. Kureva kuti anga ari right place, but he was lacking a man who can help him. But Jesu paanosvika haabvunze pamusoro pemumwe munhu, anobvunza iye sedunga munhu, "Unoda here kupora? Do you want to get well?" Kureva kuti Jesu ari kuti zvinhu zvawaitofungidzira kuti vamwe vanhu vangakuitire, but kana waaneni ukawirana nezvandinotaura ukatenda zvinoitika. Situation ingangodaro iri situation yemunhu ari pano wekuti unenge uchitayo vamwe vari nani, vane hama dzakabudirira vanojegana, vamwe vane maconnections ari better. So you look at yourself, wazvipa mhosva, but woblame uchiti handina munhu angandiwisira. Unozara kunyika kukura kwayakaita nemawandiro akaita vanhu zvinoita kuti ushayiwe munhu anoita kuti hwako upenyu huendeke. Iyo nyika yakazara kudai. Thank you so much. Nyika yakazara kudai, unoshaya munhu anokuisa muzvinhu zvinoita kuti upenyu huendeke. Murume uyu haana kuya ega. He was a paralytic. He was a paralyzed man. Kuda kuti akatotakurwa kubva kumba, but vanhu vakamutakura vakandomucheta paplace. Havana kumuwisira mumvura nekuda kwekuti it was a seasonal thing. Zvanzi mutumwa aipota achiburukira neimwe nguva. So hama dzake dzakauya naye, zvishida dzakasvika padzakaneta kuti hatingangoramba takamira zvemuchinda zvisiri kuita. It's so common muupenyu hwevanhu kuti vanhu pane pavanokusvitsawo, but vanogona kukusvitsa pedyo nekuti zviite, but kwete kukuisa mune zvinoita kuti zviitike. Uchaona kuti vanhu necha yavo vanoneta, asinganete ndiye wandiri kushumira ndiKristu Jesu. Vanhu vakakusimudza vakaneta vanokugadzika pasi, havagoni kuramba vachikusimudza ivo vaneta. Ukaenda kuprison, they can visit you for the first month, second month, but paunosvika pa 2 years vanhu vanenge vakubvunzana kuti pana ari kumboenda here kunoona mukomana. Ukaenda kuhospital, you can experience the same. The first month unoenda pahospital, hama dzinoneta kuchinjana pavisiting hour, vachitoti ndasimbogara itisvida kumuona, but there will come a time yekuti vaneta after 6 or 4 months unonzwa vakubvunzana kuti pana amboenda here. That's the nature of men. And I've come to tell you this, munhu wese anoneta, despite level, despite rank, pane paanoneta. I've got a good example ya Moses, a great leader chosen by God, a prophet highly anointed, but there was a time yekuti aita akasimudza tsvimbo, aneta oisa pasi, Israel yotanga kukundwa. So ukaisa trust kuti pana ninga achazodai zvinonetesa vanhu zviriko, naiye wacho unoda kuti akuitire ane zviri kutonetsawo. So this man had a blame spirit. Mweya ukungoti handina munhu, dai ndawana munhu, dai pamwe ndawira mumvura zvinhu zvangu zvaita. And that place was a place of competition. That place inosymbolize panyika patiri. Panyika patiri i-competition bruru. Degree rawinaro kuna ari kuita rondarika iroro. Zvaunofunza kuti unogona kuna anogona kudarika iwewe. Zvaunofunza kuti unoziva kune vanoziva kudarika iwewe. Zvoreva kuti ivo ndo vakuda kuachiva better nokuti vadarika your own level. Saka panapa pane murume anova paralyzed. Yeti vakakomberedzwa nevamwe vane maproblems avo, but hakuna munhu akamunyara kuti mudhara agara 38 years. Kana mutumwa wabvongodza mvura, regai tumboita kuti iye awire, isu vechidiki tombomira tozoenda time. But munhu wese anoda kuti yake
first. Izvezvi ukanzi iwewe nemunhu ari paside pako ndine mari yarida kukupai but mumwe wenyu uchazomupa after 3 months ndine 10,000 yandinayo ndingapi ani muri 2 unonzwa mese muchiti tanga ineni hakuna nosvika pakurerutsa kuti ayofano paidzi mondozozwana time anoti aiwa kana zviri zvekutanga ngazvitangwe neni. That's the nature of men. Saka pano ari kuti handina munhu yeti paari pane vanhu ko anoshaya sei munhu anomuwisira iye akakomberedzwa nevanhu anga akakomberedzwa nevanhu vane maproblems saiye. Some were blind, some were also paralyzed, some were lame. Saka inzvimbo yakazara vanhu vane maproblems panyika ndozvapai waunofungidzira kuti haana problem inyaya yekuti hausati waenda naye pakona mukanonyatsotaura hakuna munhu asina problem. Maproblems vanhu vese vanawo. Vamwe vedu vaamachuwa zvokuti havataure ende vanogona kufukidzira maproblems avo. Unotozovhunduka waapakona akukudza dambudziko like Naaman. He was a great man honored muSamaria. He was a general kuarmy but he had leprosy. Akangogona kudiscover nekuona leprosy munhu anga ari within the family, within the house, musikana akaunzwa. But vamwe vese kuarmy kuvaingosaluta a man with leprosy ari sick, ari kurwara, but he was a general and people were saluting him. Kurati munhu aigona kufukidzira leprosy yake. So ukafukidzira kuti aiwa ninga hana problem ndiye ari better inhau yekuti hausati wa too close to him. Some are mature enough zvakuti they can hide their challenges or pretend as if they don't have any. So murume ari paBethesda akakomberedzwa nevanhu vanenge iye and is expecting somebody to push him. Yet ari paside pake is a blind man. Ari paside pake hana maoko, ari paside pake hana makumbo. But ari kuti handina munhu anondiwisira. Unowisirwa nani? Nokuti naiye unoda kuti akuwisire ari kutodawo. So this man pfungwa yake ndekuti dai paita somebody andeiwisira so. Saka Jesu paakauya akati aiwa we can shift kubva pakuti unotarisira somebody you must look unto me. Communicate neni ndaizviisa muwillpower yako. Do you want to get well? Iwewe wacho unoda here because kana vamwe vakasada ndakuda kudhila nekudawo kwako. Iwewe kana uchida ini ndiri Kristu ukangotenda zvinoita kuda kuti ndokureritsirwa ukatakaitwa nevhangeri raKristu zvokuti vanhu vakasamira newe asi wewe ukada kuri mushoko raMwari Mwari unokusimudza. I don't know whom I'm preaching to, but take this word, it's real. Muna Mwari ndo zvazviri. Vanhu vakasamira newe but ukava nainoti willpower kuva neshungu yekuti zvinofanirwa kuita but kwete dziri shungu bedzi but when you are connected to him. Murume uyu nyangwe dai akada Jesu asipo anga asingasimuki. But this time pane advantage yekuti waari kutaura naye ndiye anosimudza. Saka Jesu ari kuti although I have power, what I need to research from you the willpower in you. I don't know whom I'm talking to. Unoziva kuti Mwari vane simba but the willpower ikaleka mauri yekuti unoda kana kuti une faith mavari zvinoita sekunge Mwari vacho havana simba but ukashaya faith wa create an insulator to the flow of power. Chinonzi insulator unochiziva chinenge rubber so ukapfeka bhutsi rubber ukabata pane magetsi anoita shortcut because haagoni kuita complete nekuti une insulator. So when man lacks faith anocreate an insulator so that the power of God. Mark 3:33 inoti Jesu muGalilee he did not do mighty works there because of their unbelief. Ariti Jesu anga ane simba shoma kuGalilee rinotaiwa level yekutenda kwavo yakacreata kusaitwa kwezvizhinji zvoda kuti simba raMwari rakaligwa mukutenda kwemunhu. I'll repeat this one. Simba raMwari kuita kwaMwari kwakaligwa mukutenda kwemunhu. Mwari ndiMwari wamasimba ose but pane dzimwe area haatomboita simba. Kana Bible richipupura kuti Jesu muGalilee akaita minana mishoma hazvireva kuti mushoma ndiye Mwari but ari kuita zvishoma nei because of their unbelief. Unbelief is like an insulator to the flow of power. So Mwari ndiMwari wamasimba ose ende ane rudo ende ane nyasha neupenyu hwemunhu but munhu akashaya the willpower akashaya that mind yekuti muna Mwari zvinoitika ndaakutenda the flow of power harigone kuflowa. Saka pese pawaifudori pana ningi achandiitira I'm sorry unogona kumushaya nokuti naningi wacho ane nyaya dzake. Asi kana waona muna Kristu chakadakira Jesu paakauya paBethesda
anakutana wamwandu wese akananga pana senior wacho ane 38 years kureva kuti kukura kwedambudziko rako itori law of attraction grace. Jesu akuenda pane kuti vachangouya haana kuenda pane munhu ane mhezi akananga pane paralytic angatosvika 38 years kureva kuti Jesu achisvika ipapo akasarudza wekudhila naye kureva kuti law of attraction makore mazhinji une problem and chimwe chakakonzera law of attraction the man yangu anga asingaponi ari panzvimbo iyoyo chakamupa kuramba aripo akaramba aine trust kuti this is a divine place iri kuitika zvamwari, so I will not get moved zvangu zvikasaita this year, I will not get moved zvikasaita next year, I will remain in this place because it's a divine place. Kuna kuti munhu akaramba aine kutenda, akaramba aine patience, akaramba akamira panzvimbo yaanoziva kuti yakarongwa naMwari. Saka chakava law of attraction chimwe chacho ndechekuti he was still in that place although asati ane testimony. There are times that people are much moved. The flow of power amwari is moved in a church really moved in a good tender. That's why mukadzi havena the issue of blood akauya asina title but aine problem akatanga kureceive the anointing than Jairus akauya kuzotora Jesu afirwa nemwana kumba. Jairus was a ruler of a synagogue, a man of white collar with a title, but Aga received the anointing later. Agatanga received the anointing is the woman of the issue of blood. Why? Because she had faith. Faith in the law of attraction. Yakuti mwali wagatirisa zirimu upenyo wako. Nama yataita mazuwa tararama. Ndekuti people are so much moved. I love kuti munaenda ku church, but andinoda ndire kuti iye munhu wacho ave church. Note Bible rangu rinoti miviri yedu itemberi ya Jehovah. Kuti ukawana ya unopinda iwe usina akakupinda, no result. I love to joke this way. Ndakati ukachinja bhawa usina mari audhako. Because principle iripo haisi kuti wapinda bhawa rine doro rakawanda uri kunwa here, uri kutenga here. So principle zvakafanana nekuti unogona kusatoenda kuchipatara warwara ukaziva kuti uri kurwarei woenda pafamasi wopiwa madrugs unopora. Mapiritsi haana basa kuti hauna kusvika kuhospital, anongoshanda nokuti watora chaiwo, which means even message andiri kukupa hazvina basa kuti tiri big auditorium tiri muconference. If it is the truth of the goal of the kingdom zvinotoita anondinzwe. Mapiritsi ashande nokuti kuhospital, anoshanda nokuti ndiwo. Unoona satoenda kugomo izvezvo ukaenda pafamasi pasera ukatopora ambotanga but unobvira waona chiremba uzikanwe. Principle is very powerful. So we are living such a times yakuti you find a pastor speaking negative against another pastor or speaking negative against another church. Zvotokubata kuti saka kuchacha chaiyo. You'll be wasting your time. Hakuna chaiyo, kuna chaiye. Baveka dzina Jesu zviro kwazvo tiri kuenda kuparadise nhasi chaiye. Ukandiudza chechi yaipinda unenge wakaoma. Because Bible wrote aitowa mbavha. Chicha akaita akazvikonekta nemuridzi wedenga. Akawirirana nemuridzi wedenga racho. Akanisarota akutoenda. Ndiye munhu achakonzera problem kudenga manje. Nokuti vamaoneka chipa testimony taipinda pakati taipinda pabadzi baba ningi taipinda paprofeti ningi uyongoti ndakangouyawo. Ose zvinongobhowa so. Ose kune nyasha dzobhowa. Dzinongonakidza aitirwa chete but dzinoshota. Bvunza rako angari hure akarorwa akapinda mugeology yaJesu kugoita mumwe aizvibata vakarorwa ona ana Judas. Nyasha dzobhowa dzinongonakidza akadziitirwa chete. Murume ari paBethesda pfungwa yake ndekuti ndikawana somebody ameno murume ari pano ane pfungwa yekuti but ningi akazodai ningi akandikonekta kuna ningi but zvedu zvikazodai uye akazodai, you can wait for a long time. Nokuti dzimwe nguva unoda kuti akuitira izvozvo naiyewo futi mukana wokuti akuitira usati wabuda anonzwa runyatsonzwa ipapa. Unenge une wako kuti wangu yakadai tenge tasimuka wako ubva arigira kudaro. Time inenge ichifamba, time ichifamba. Wai wakamirira vanhu. Baba rangu rinototi vanomirira Jehovha ndivo vane nyaya because ndivo vachapiwa simba.
those who wait upon the Lord. We are living in a time yakuti tuweka waigona kuona kutakumana kuchenjera kugona ma connections mukorono ukatoshaiwa mwari zvese izvozvo zvinogona kutokushaira basi. Tachengetwa nenyasha ende tinoramba tichengetwa nenyasha dzake. Paul achibata anoti I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. Handina anondiwisira trust yaiswa pamunhu kuti ndikangowana munhu iye ndapinda. And for 38 years nobody was showing up for this man. 38 years haisiriyo age yake. Zvanzi ane 38 years ari paBethesda. Andizoti akaenda nemakore mangani. Maybe healing yakatozowa ne 60. 38 ndedzekugara paBethesda patedzebhedha. Andizoti akaunzwa rini. That when you wait for people, you wait for a long time. But when you wait upon the Lord, and ukaisa trust maari, iye manje Jesu ndobva ananga pane mchinda iye wacho ane problem hombe, agara makore akawanda and ari kukundwa. Nzvimbo yenga ine competition. Munhu pari kuti ndinotangirwa kuya kuti ari kuti I'm a failure in this area. Some are very successful. Ndiri kungotangirwa. Vamwe vanongoti vakapinda nozopinda kumashure voenda. Jesu ndobva ati today ukava nefaith, I will make you number one. He became the first man to be healed by Bethesda. Your testimony is unique. Problem wakauya mu competition usina revelation. Come on. Iwa urukuya pa Bethesda pekuti vanouira mvura. Yeti healing yako haineni mvura yacho. Bandopa wakatakurwa wakachetwa ipapo. Ndine dambudziko nemunhu akangotakurwa nerimwe evhangeri akanochetwa pane imwe chechi. Akabva aspoirwa ari ipapo kuti aiwa kwese hakuna vanhu vaMwari Mwari ari pano. Mweya wangu ari mweya waElijah. Akati kuna Mwari haiwa ndini ndega muprofita indasara. Unozati ukaita mamiracles anoshamisa kana kuti Mwari vakakushandisa zvikuru unofunga kuti uri wega. Unofunga kuti mwana havana Mwari because havasi muremi wemiracles ako. Rega ndikupe rero iyi ona inoitwa nedenga manje. Jesu anoti auya obva ati hakuna akaberekwa nemukadzi angadarike John the Baptist. Kuvaprofita vese vakaita mamiracles vese avadarike John. Indava ukacheka John wacho firo yake inotopisa kuti was beheaded. Ukacheka John haana kana miracle yaanoita kubasa kudya hwiza akapfeka zvengamera achingorova shoko ari kumvura. Yet Jesu Baptist is the greatest. In that the greatest munhu anenge asvika palevel yemamiracles saElisha yakuti ari muguva vanhu vakakanda munhu amubvamutsa munhu chiri chituna. But Jesu Baptist John is the greatest. Ida Jesu apa award kuna John simple because John wacho chaakagona kuita he pointed people to Jesus. He is the only prophet akati uyu mayana iro kamwe vese vaiti richauya vese vaiprofita kuuya kwake vese vaitaura kuuya kwaKristu but kana ari Johani anoti uyu. So which means when you point people to Jesus you become the greatest. Ndodenga parinoti pakatendeuka mumwe chete ikoko ngirozi dzinopembera. Nemavanga ake takaporeswa but neropa rake tinoponeswa. Kuporesa usina kuponeswa you can still miss heaven. That's why mukadzi weissue of blood akabata mukombero waJesu akapora but Jesu akaprova kuti handimuzive nokuti akazobvunza kuti ndiani andibata iye apora. Which means healing inogona kutongova by grace kuti Mwari anongokupa musina ukama usingakuzive but ukazivana naye nekuda kweropa raKristu you make heaven. Mukadzi weissue of blood akaporeswa asingazikanwi. So there are times kuti zvinhu zvinogona kukufambira ukatofungidzwa kuti munozivana gamba dzingori nyasha dzatapukira mauri. Unombozvaona kuti spuni ikabatwa nemagneti kwenguva refu inopedzisira yakubata zvinhu but inofanira kuziva kuti haisi magneti ispuni. Spuni ikabatwa nemagneti inotakura magnetism ability but chokwadi ndechekuti ispuni haisi magneti. So munhu kana auya kuna Kristu atengwa neropa rake mwana waMwari zvasiyana nemunhu aporeswa nemavanga. Inzwa Jesu akava nemavanga kuti ropa rigone kubuda kuti vanhu vaponeswe. So mavanga yaingova a gateway kuti vanhu vawane kuponeswa but mavanga acho achiporesa. So handisi kuti kuporeswa kwakaipa but ndiri kuti nyaya hombe munhu ngaaponeswe.
So murume ari paBethesda ari kuti but she problem one handine munhu ndiri kushota munhu ndikangowana munhu anongondiwisira zvinhu zvangu zvinobva zvaita but problem yemudharawi anga akarara pameti. That's why healing yake yakainvolva kutakura meti. Jesu akati carry your meti. Ishe sei muchida kuti haadi kutakura meti uyu ari kuda kupora sei vachimupa assignment to carry the meti. Vari kuti vamwe vese vachazvitadza kupona vakachona vari pameti. Why? Nokuti nzvimbo ine competition haidi kurara. Let me talk to somebody. Unosara kuti mulife kune vanhu vakarara vasina kuroyiwa. Bhaibheri rino kungwara kunotichwa nebhaibheri kuti ngwarai senyoka. Kungwara itori subject iri biblical. Kurara despite unenge wakaroyiwa, kungorara ubedzi bhaibheri harichifanire. Kana richiti ngwarai senyoka kutora kuti nyaya yekungwarai varume ine utsvene. Kutodhibha hakusi right. Mudharawi airara pameti. Haana kunzi kufuswa kurara. Jesu akauya akatomona akarara. Kuda kuti pane kumwe kungorara physically kunokushayisa kuita encounter the divine appointment. Why? Nokuti mutumwa angasvike pakumutsa vanhu aingosvikira kumvura. Iwo kana wakarara unozoudzwa kunzi angauya. Kune mamwe opportunities auri kupotsa muupenyu kwete nekuti wakaroyiwa. Kurara kwandiri kutaura hakusi kwemugwezera. Asi watomboona vanhu vachitaura kuti dzakarara imumi naye akamira kudai. Padzakumhai kurara kwandiri kutaura. Kukungwarira so kuri biblical. Chenjera. Murume uyu ane pekurarira yeti nzvimbo yaari inodimanda competition. Inoda munhu anogara ari alert. Inoda munhu ari active. Saka mutumwa akabvongodza mvura iwe wakarara unotozomutswa kunzi Cosmas aenda. Mutumwa uyu abvongodza Kosi apinde zorara futi dzokwenyiwa futi kuti Moses apinda ka. Unozoona kuti problem yemudharawi ka kurara. Saka Jesu paakamuporesa akati takurai meti munokwadzisa vanhu. Kuti nyaya yemeti inoda kutoparidzwa. Nyaya yekutakura meti inoda kutoshumirwa. Nyaya yekuregera kurara yekungovhurika inoda kushumirwa. Unoziva kuti kune zvinhu zviri munatural realm zvinokukonzera kuti ubenefite zviri spiritual. Genesis 2:5. Bhaibheri rinoti Mwari havana kunaisa mvura panyika because there was no man to till the ground. A physical man was not yet formed, yet the spiritual man was already created. But not that Mwari vasanaise mvura. Vari kuti if there is no physical man, hapana neta take care of the garden. Mvura ikanaya inopedzisira yajango. Purpose yaMwari igarden. Pakashaiwa garden rinoita sango. Saka Mwari vari kuda garden kwete sango. Saka chinoita kuti vasanaise mvura. Vari kuti purpose yangu inokanganiswa if there is no physical man. Even blessing yekunzi vanhu vaberekane vavo vawande iri pa physical contact haisi spiritual. Bhaibheri rinoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ichokwadi. But unofana kunomutsvaga kumaraini kwavo. Ukasapedzisa kusika ako unofosina kuroora. Chikuti Ishe vachandipa, Ishe vanoshamisa. Vachatokukwenya kuti newe unoshamisa enda kumufakoso. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari but anowanikwa kumaraini kwavo. There is a physical part you need to understand for you to encounter the spiritual blessing. That's why Jesu patsime nemukadzi weSamaria. Jesu aitokumbira mvura zviri physically but aida kushandisa law of exchange iri spiritually. Nokuti akati iwe uda waiziva ari kukukumbira iwe waitokumbira kuno nokuti ndine mvura menyu. Kuti Jesu paauya patsime auya ari tsime. Jesu paakauya akagara patsime akauya aine nyota uye aine mvura. Saka paakakumbira mvura akanyimwa ndo paakaadvertisa yaainayo. Saka mambokumbiri neimuinayo ari kuti there is a law iri spiritual but inoconnectwa from the physical. Kana usati wakura unotonzwa kuti ndo pamunotitsotsa kapa kuti tete ngokupai zvenyama muchitipa zvemweya yeti zvedu zvinooneka zvinobatika isi muchitisiya mati you are blessed. Jacob akasvika paakakumbira kuti Mwari handikusiye kusvika mandiropafadza. Yeti munhu ari kudaro munhu ane mombe ane makwai ane ngamera ane vana 11 but ari kuti handikusiye kusvika mandiropafadza. Kuti wakaunderstand to what is a blessing. Because what you see in the physical is manifestation of the blessing. Kuti ndoma blessings. Iwe unoziva kuti haugone kuwana michero kana pasina muti wacho.
pinda musango ona mabanana akarembera so unotiza panofanirwa kutanga paine mubanana kuti paite mabanana. So the blessing is the tree. Come on. My blessings ndo mafruits. Saka Jehovah akatoziva kuti panapa chandisina ndechemweya. Kunyama ndiriko but vakomana vari kutsvaga isa vari kunditsvaga ndinogona kurobwa chinzwa. So tinogona kukubira zvauinazvo but harigoni kupa zvauri. What makes you attract the blessing? Achibike. People, they can steal my blessings that is around you, but they can not steal the power that makes you blessed. So I don't know to Munani, I know very well, but next year, Sumuka foot. Momotorage, next year, Sumuka foot. But the law of attraction, Chirimari. Sagajahari, Chirimari, Chitureke. So Murumo Yaguchema, which is a Panapamanji problem, and Namuna no push, and Kangona no push a jet. They can go with a Mumfura, Shaushaita. But Bible not. Mutuma itakaburuka. Aitanga pongotsa mvura. Kuti mvura yaishande kana isina kupongotwa. Mumazuva edu pura choririko. And that pool is represented in a word. Why nokuti shoko ramari munhu wese anogona kuriverenga. But the secret iripo kusvika one the gift of revelation inobvongotsa kuburitsa the right substance. Shoko ramari munhu wese anogona kuriverenga. But paninyaya, faith comes by hearing, and hearing by the word. Papa, I love you. Just come. Just come. Kutenda kuno uyane kunzwa shoko la Mwari. Kurati ndichitoparidza so ukatonzwa, create faith. Chino create a faith is the word in you that will cause you to hear. So kana titi kutenda kuno uyane kunzwa, kurati kunzwa number 1. Uye kunzwa shoko la Mwari, kunzwa number 2. Faith comes by hearing, and hearing by the word, which means first hearing, the second hearing you create a faith. Shoko riri mauri. Saka vazhinji vedu tiri pastage. When you are not born again, you don't have Jesus who is the word, because the word will cause you to hear. Shoko la Mwari riri mauri ndorida kukonzera kunzwa. Zvakafanana nepanotaurwa randikati madimikira. Madimikira akataurwa. Vanhu vakuru ndo vanonzwa zvazvinoreva. Vadiki vanonzwa zvataurwa. For example, zvikanzi akuruma nzeve ndewako, munhu wese anonzwa from grade 1 svika kuchembere. But vanonzwa zvazvinoreva zvine mweya yazvinotangira. Kuti unenge wakunzwa kwete nenzeve but nematurity nekukura. Nokufana ukataudza takuruma nzeve ndewako unoswera uchirumana kuti kana uri wanguruma kondozvavanzwa ka. Kuti kunzwa kune malevels. Come on. Saka shoko richiti faith comes by hearing, and hearing by the word. There is a dimension of hearing that is caused by the word, not by ears. Saka chona nharo dziri kumazuva ano munhu ini ndovhura bhaibheri anditenderere inzwa apa. Vazhinji vari munharo nekukakavara vari mu first level of hearing. When you are mature and you understand the word through the word, nharo dzinoita shoma. You respect and honor maviews evamwe. Wova humble to an extent yekuti unozovaudza zvakanaka. Pese pane nharo pane anohwina kwete pane anodzidza. Pese pane nharo pane anokundwa pane anohwina panozongoshayikwa anodzidza. Why? Nokuti mweya wenharo wacho unopusha izvozvo, but mweya waMwari unopusha kuzvideredza nekudzidza. So munhu anovhura bhaibheri so isati tenderere mufundisi nyana kunyepirai apa verenga apa. Kuverenga ndeke munhu wese, kunzwisisa inyasha. Kuverenga bhaibheri ndeke munhu wese, even anodhakwa, even anohura anoverenga. Kurinzwisisa inyasha, it's a spirit word. Rinotoda level yako spiritually to hear. Isha handina munhu anondipushira mvura kana mvura yabvongodzwa. Isina kubvongodzwa ishande. True, ndozvariri shoko raMwari. Rikashaya the grace dzinobvongodza for you to understand it. Riri plain kudaro, unocreate ma problems. Satani shaiye achida kuedza Jesu, akakota scripture. Akakota Psalms 91 verse 11. Akati zvakanyorwa zvichinzi, haatendere tsoka yako kurera padombo shetuka. The devil anosvika paanokota scripture kuti it is written. So kuti munhu amire neshoko nekuti rakanyorwa is the level iri ya devil.
kusvika wane deeper understanding kwete kungonzwa zviri ordinary. Kana Satani akakota Psalms 91:11 achigadzira temptation, how many people are creating problems with scriptures? Jesu akati kana zvakanyorwa ndakujamba. Akati it is also written, do not tempt the Lord your God. Oh, zvakanyorwa ukazvinzwa unofanira kudzika mune mamwe mangiro. Nokuti Jesu apa aifanirwa kujamba nokuti zvakanyorwa, but haana kujamba nyangwe zvakanyorwa. Kunoti vamwe vedu tiri kujambiswa nezvakanyorwa but tisiri supposed kujamba. Why? Because unoona kuti zvirimo. Whether atenderere hanyenyeredzi zvirimo apa. People hear me very well. Mvura ikasabvongodzwa apapore munhu. Shoko rikashayiwa revelation apapone munhu. Munodhaivha mukabuda makadaro. So we are living in a time kuti vanhu vazhinji vakupinda church but havana mati. Why? Nokuti ukanamata ukava naMwari, Mwari wacho anokushanda anokushandura. Your lifestyle will change. Zvaikusekesa uchiona vanhu zvachikanganisa, unovanzwira tsitsi ukatsvaka nyasha dzakuti ugone kuvapaurira zvokwadi vapone. Ona pataurwa kunzi profeti nengimbavha oseka, ilevel yako hazvisekese. You are saved to save. You are blessed to become a blessing. Ukaona uchifarira downfall neera yemunhu, isaini yekuti you are too small in the kingdom. Wese ari mature anounderstand kuti inini ndiponeswa it's by grace. Saka wese ari kukundikana anotoda unyasha. Hapana kati nyasha handidzide ndomira kuti zviite. Tese takaponeswa nenyasha. Saka ukangozoti wakaponeswa nenyasha, konzwa kuti mumwe ane dzaari kutamba, unongoti dai Mwari vamuwanira nyasha. Kwete kuti muromo unosvikawo yaha vatodza ona mabeda. Koni taipi chechi yakatodaro ikatotuka munhu panopa munotomuoma kuti naye. That's a sign. Unoziva kuti group leader group 5 anotomberwa maoko. Ndishefu waipapo but mukuru zvekufoira. I love to give you this example. Watch yoende ikastopa yafa ikafa yoyi. Ukavabvunza nguva mufundisi kuti inguvai, vanotokuudza kuti 4:15. Kana yakastopa pane 4:15, ukavabvunza na 4:15 waita munyama. Unoudzwa nguva iri correct newachi yakafa. Saka unofanirwa kuyashi kungomira dzimwe 5 minutes woti dzanguvai ndopaunobata show. Time will test everything. Come on. My God. Ukaona vaita makore 20 mufield yauri, vaine good record, iwe une 5, woti vanozvaunoziva. Time will tell. Nguva inogadzirisa zvese. Unozoona kuti as long washona vane tsumo yandakada manje. Tipimikira kuti seka urema wafa. Vari kuti as long we are still alive, mukana wokuti zviitike kwauri chiriko. Vese vaunoseka vai, as long we are still alive, mukana wokuti zviitike kwauri uriko. You need to pray for more grace than upedza nguva uchiseka vanhu. Nokuti wauruseka today, it's a matter of 2 months or 3 weeks or a year, unoita the same thing always. Come on. Minister nyika uri very corrupt. Vaura nyika uri very corrupt. Iwe uri garden boy uri kushutisa maonyens. At your level you are still corrupt. And yet nokuti yako nyaya haisi yekuti iri so kumbari takaona mbavha ichirohwa yabatwa but yairwa nedzimwe futi. Isati yabatwa ndoenge yakunoti udotimakisa pabasa. Why? Kurohwa zvino kuti ari kurohwa kuti akanganisa. Ari kuti manje vacha vanhu vachangwara paarea panapa. Saka zvinoita kuti useke munhu uri mulevel yake futi. Ishe handina munhu anondiwisira ino. Mvura inotombobvongodzwa ndiripo pandikushaya munhu anondipusha. Jesu ndobva taibvisa kuvanhu. Do you? Personal. Do you want to get well? Unoda here wewe. Bro wangu yasvika time yekuti kuti Mwari ndinoda kuti mundisimudzire. Mwari ndiri kutsvaka nyasha dzekuti mundisimudzire imi, nokuti ndakambotarisira kuvanhu. Hapana chakabuda nguva yafamba. Ndaakuda uye ndinotenda muna mwanakomana wenyu Jesu ndiri pano. Inzwa, Jesu akatoziva kuti kana iri environment inoyi, tsana vanogara vachingobhitwa nekuda kweproblem yekuti is a paralytic. But ndikataura naye handichakireta nyaya yekuti mvura ibvongodzwe, nokuti ndoriya yakakundikana. Ndichaita iri ora yekutaura naye obva asimuka.
What am I saying? Mwari vane nzira yekuti zvako zviite. Zvekuti kubvisa mu competition yekurwa nevanhu. Mwari vane mukana opportunity yekuti zvako zviite. Ori atanga akapfeka hat helmet yebronze. But David paakakanda dombo rakatema musoro wa Goliath. Kuti kune dombo rinokwana papo. Mwari vane opportunity yekuti zvako zvimuna Mwari irimo. Munyika musisina nyika yakatokupfekera hat izvezvi yebronze haupindi. Come on. But Mwari vane nyasha dzekuti zvako zviite. Vane area vanoziva kuti through this area, through this gap you can make it. Someone vati vhangeri rokunyepa tese tingabudirire here ndiwe tese here. Kana Jesu akati varombo muchagara muinawo aireva iwewe here. Kana aireva iwewe waritenda shuwa ramba wakadaro ndimba itaurwa. But akudana neta saruze kuti Mwari change my story. Wangu upenyishe ngaushandurwewo. Nzvimbo yandakagara ine competition ende vakomana vacho vari so active handikone kubudirira. But Mwari mune nyasha neni itaiwo kuti ndisimuke paBethesda even ndisina hembe dzatota nekuira mvura. Ndiwaniwo nyasha dzekuti wangu upenyu usimuke. Vanhu vachanzwa kuti anga ane 38 years but pakaita visitation he became the first. Vanokutangira varipo, vasingade kukujega varipo, nyasha dzamwari dziriko. The choice is yours. Mukuru, zvinotangira pasarudzo uyu power. Jesu ane power, but anotobvunza munhu kuti unoda here. Haana kuti nini ndikutoda saka ndauya. Akati aiwa iwewe wacho ndiwo wari beside ikoko ndokwane nyaya. Unoda here. Unoziva kuti prescription hairapi kusvika wakuishandisa wakunwa madrugs. Mapiritsi chaiwo anoshanda ukaapiwa ukaisa pasi pepiro unofa. Une right drug. Why chakuleta i-application? So what you need to do kana wanzwa shoko raMwari, apply it. Haisiri kuumbirira kuti powerful uchileka application. Zvorwadza bururu kuti wakaenda pane shoko kwaro rinochinja upenyu ukaramba wakadaro kuita samailot. Problem yamailot imba yavo ndo yakaita angelic visitation. Ndo imba yakasvikira vanhu vanoita kuti vanhu vapone. But mailot vakafa vakabikira kirosi. Ani kirosi dzakati pakuvakoloti akabika ndi mailot. But she did not make it. Why? Anaku apply shoko raanga apiwa. Don't look back. Mukuru, shoko raona unzwa rinogona kuitirwa zvakanaka. Uri muraiti ini ndakafoira pakapasa mwe wangu same school. Ndo zvakandi expose kwabereki wangu kuti maticha edu aipa manotes chaiwo but aishikira pasiripo. Andaigona kunyepera vabereki vangu ini kuti maticha anga asiri serious because aigara pasaiti pangu akaita 6 ma-A kuti achitaipiwa manotsi kwawo but aishikira pana tsano vasina shungu nazvo. Ururu muupenyu ita shungu nezvinhu zvakanaka, hazvisungise kushuvira zvakanaka. Haisi mhosva kuti Mwari simudzai upenyu hwangu. History yekumba kwenyu ndiyo tainzwa, but kana wauya muna Kristu wachisikwa chicha hazvina kuipa kuberekerwa papurazi. Chakaipa kuti hauchageza ndiwoto purazi racho. You live on a farm, you are not a farm. Yesu akaberekerwa mudanga haana kuita cowboy, akaita Messiah. Ramba wakaisa focus pa destiny. My God. Kumaeria kwedu so vanhu vekwedu vane mishonga vakaromba. Saka uchinzi you must be born again, uye ku new family. Unoti kwana strive masiwa kuna aroi akatanga uraya vese ukazoita connect yakaitwa variko. Why ndokuti simba rechikuriri muna Kristu ririmo, vadzivisi varipo, tafura inogadzikwa. Mwoyo wangu akafa ndofunga zvangu zvinoita, even akafa zvogona kusaita. Why? Nokuti hazviite nokuti haucharoiwa, zvinoita nokuti unoziva zvekuita. Vakuru ndo area takaita vazhinji. Vazhinji vanofungidzira kuti independence zvinoreva kuti kugarika, zvinoreva kuti kusununguka. Munogona kutotambura muindependence. Unozviziva vanhu takasununguka rini kwete, but zvangu hazvina kusununguka here.
independence. Chirungu chinongoreva kuti to be independent, kungosununguka. Unoona tofenda nenzara wakasununguka ukasarima. Why? Independence hazvireve kugarika. Chirungu bruru. Hazvidi revelation guys. Grade 3 is stuffy. Independence. To be independent. Kungosununguka so. Oshaya basa wakasununguka. Otambura wakasununguka. Zvinoita. Why? Nokuti chinozopa rugare kupinda Kenani. Vaigutisa. Vaingopinda woguta. But he promised land kwete fruit. Unotorima uri muKenani. Ukasarima Mwari ariko unofa. Yonoziva kuti hove airaramiswa nemvura. Chese chinorarama chinopiwa upenyu naMwari. Hove airaramiswa nemvura inoraramiswa naMwari. But ikabuda mumvura inofa Mwari ariko. Inotooma. Even ikatenda kuita madeclarations eprayer. Kuti I speak life, iri panze, inofira prayer. Basi kubuda kwayaita mumvura, yabuda muprinciple, mayakanzi naMwari irarame iri imomo. Ove kunze kwemvura haibatsirike, even ikawana special care, yabuda mu right environment, and result, death. Someone of Vata, unoparisa kudai mwana Vata, saka chechi yenyu ndeipi manje. Ndokuno yokoketa vazhinji. Pfungwa yake iri kuti tikapinda chechi iyoyo. Nokuti maadvert echechi ako ka. Hazvina kutanga nhasi, zvakatanga naPeter. Vari pagomo paMount of Transfiguration. Peter akati zvakanaka Ishe kuti tiri pano. Tiri pano kureva nzvimbo. Panzvimbo patiri. Kwete kuti muri pano imimi Kristu. Tiri pano kuzvikwanisawo program. Mazore ndinofundiswa vari kukwana program. Usati waudzwa Kristu, unoudzwa zodzo rine munhu wacho. Zvoti wegona kuti ndikangopotsa pano ndaenda nyura. Handirambe kuti vanhu vakazodzwa. But nyaya hombe, even munhu ari anointed anofa. Bvunza Elisha. Bvunza Peter, even Lazarus akamutswa futi, akafa futi. Trust yako nehope ngazvive pana Kristu. Kukundikana kwaningi hakusimudzei wewe, zvingangokunakidza for today, but check your life. Focus yako ngairegere kuva pane vanhu. Murume ari kuti handina munhu, kuda kuti ari kuti dai pakangoita munhu upenyu hwangu hwaendeka. Vanhu vanodisappointa. Kunza vakaroora, vakamhanya kuti varoore, varoora, vakumhanya kuti vabude. Handiprofite but wega utoziva kuti anenge ataura nini pesa. Unyazoona kuti ndakatsvaga mahwana angu ndikaabhadhara. But tarisiro yanga unga ndekuti kana ndiinaye so. Ini mningi nangu ndakabhoita challenge naye. Vakati pamini regai ukasika kuroora ndozvatakaita. Imbodzika mai mumachiwe muronge zvinhu zvenyu mozoro. Zvabuda kusipakwa mega buda kutivharidzira. Oza kana usati waroora unofundzira kuti isipaki chete. Ndikaroora so ndichina namadhamu angu Jonas. Isitavasiya wani. Bwana auya nawo. Unozoona kuti hazvichaita. Vanhu zvataifungwa kuti tiri tu tochida tese Jonas. Izvo zvakatopinda tanomukunda tongoinge. Because mindset yemunhu asati amazviri anoti akungosipakwa. Spark bururu rega ndikutipi pana varume chete kana. Spark 10 minutes. 23 hours, minutes, irresponsibility. Longo chikudzwa zviri kushota. Kana ukaiweka unoona kuti saka mahwana. Izvo chimwe matononoka kuenda kumba kwacho. Wazanto za responsibility ndio inotanga. Andishikira bedroom ndoshikira kitchen kusina huku. Sasa uchizoti nonoke ngosvikira iko. Akanipa sieva. Handina munhu anondiwisira. Tarisiro yakaenda pamunhu. Unoita makore akawandisa. But Kristu ari kuti do you want? Kuti Mwari vari kuti make your personal choice. Kana wada kucommunicate neni, wada kutenda mandiri, unopasimuka. Zvekuti vanhu vanokutangira you are paralyzed, hauna power. Ndokutaura kwevanhu. But kana waneni tikawirirana, ndokusudza. Even mutumwa asati auya, ukawirirana neshoko raMwari, unosumuka. Even zvizhinji zvakaitika,
ukaviva naye usina kuwira mumvura pabethsaida pacho unosimuka. Kare tanga tine pfungwa yekuti kuenda kuchikoro kwakanaka, but haisiriyo drawbacks rekuti munhu ave success mulife. Andonga muZimbabwe unozvinzwisisa, tine madofa anga nemari yakaipa. Kuti chirungu chacho hagoni, but mari yacho anayo. Enda kuna chine embarasa chekubhega neEnglish. Nokuti noza so zvakaoma. Tokumbira dhora neEnglish yakanaka. Chopowa. Kureva kuti Jesu ari kuti opportunity yakusumuka kwevanhu vese pano yanga yakaiswa mu1 system yakuwira mumvura. Opportunity yakusumuka panyika yakaiswa mu1 system, English neMaths. Pese pawasvika peoMaths vakuru kana kuti apa ndinotambura stere kumusha kwedu ndindega ndasara ndiwanisewo basa, vanoti mukutambura imomo English neMaths unotora vanhu vakaoma. Chopanherera vanoda Maths. Havatarise kuti unotambura zvakadii kubva kumusha kwedu mune nhamo yakadii, vanenge vachingoda miti dzavo. Kurati vakachera gomba rinonzi Bethesda kuti tsano munotanga matukwina mu5 all levels kana pasina watonyura unoita teteza usimuke. Saka Jesu ari kuti aiwa tine maopportunities akawanda kuti vanhu vasimuke. Bakuda willpower unoda here iwewe. Gururu, success haina kuiswa mu1 system naMwari. Nyika ndo yakaviga success mu1 system. Kunzi ukashayisha unakaunoenda, ukasagonesha unakaunoenda. Chinhu chinonyasha chinoshamisa. Mukadzi anonzi Ruth auya kubva kuMoab, auya muBethlehem, akaiswa kulaini rekumashure setsika yekunzi chirikadzi nenhere vanonhonga zvasiwa mumunda. But Boazi paakazouya, Ruth akanhonga muridzi wemunda, akaona the same field yaiswa kuBethside. Chakamushifta from Bethside kuti aite on the field is only grace. Remember, angabuda mune imwe marriage naMalon for 10 years asina mwana. KuIsraeri kwakutone vasikana, but kwakarorwa munhu angambenga akarorwa anomuziva kuti zvinobohwa kungoti uri murume da uri musikana wezvisa kuti vamwe vanodzokororwa usati inenge rafuka munhu ane vana 2 ororwa otobvisirwa mari iwe usati. Asi unofunga zvakachipa izvozvo, kungoti murume auzive paini yazvo, unenge uchatopopota kuti maakudzokorora vanodaro. Grace, nyasha dziriko. Problem yako, trust, iri mukuti dai ndingaita zvakati. Ishe, ini handina munhu anondiwisira. Mara musisina trust yekuti I can do something pane zvingaita. Ari kuti bandikangowana mumwe munhu. Saka masystems even epanyika yekuti unoti pamwe ningi wedu akapinda. Wakabvisa hope netrust mauri. Une munhu anoti wangu akapinda, ndapinda. And ari kunonoka. And anogona kufa futi. Munhuka. Kune imwe nyika kune umwe akambofa. Vanhu vanetarisiro naye. Haana kupinda. Vanhu vanotiwa tatozonyura. Afa futi. Aitota sendiyano ndokuti vanhu anogara nekusingaperi ane nyasha dzinodarika kuronga kwevanhu ndiJesu bedzi. Panapa anotomboparidza chesu atitsika nhako. Saka ndeipi power iyoyo. There is power in the name of Jesus. Nekuti dzese hazvisiridzo dzakarasika advert. Gospel ndiJesu. Ayamboudza munhu kuti kwanzi panoparadzwa ninga akazodai haisi mari idzo zviziviso. Saka toona machechi ese ane nguva yezviziviso. Kuudzwa neprofeti ningimbavha zviziviso. Hazvichinje iwewe, hazvibatsira upenyu hwako, hauponi, unongoseka. Inguva yezviziviso. Kuti ninga akava, itsotsi, haana mate, vakazodai, izviziviso. Ma-announcement. Kana gospel is the word that can change your life. Unozara kuti vanhu vanga vari Matthew 25. Let me finish this one. Kune 5 vanga vakangwara ne5 vakapusa, but vane one thing in common. Vese dziri mhandara. 5 foolish virgins and 5 were wise. Saka zvaidinetsa kuti vanoita foolish sei vari mavirgins.
Because kuwa virgin kuwa ni self discipline kuzvibata. But iva vakazvibata vakaramba vachimodzi neshoko. They were foolish. Say vaita foolish. Ivo vakamira panzvimbo yakamira vari wise. Vari musame room. Vakamirira chikomba chimwe chete. Pane pavakakumbira mafuta vakanyimwa. Ende vakanyima vacho havana kutukwa neshoko raMwari kunzi kunyima kuna kunaka. Ipa vakanzi vari wise mukunyima. Musubject yakakura kai. Pane kumwe kunyima unotodzwa kuti uri wise. Vachati nyima manje vamwe vedu muchanyimana pana. Weza munonzwa munotoona muvhangerere kunyimisa vanhu. Kuti vamwe vakanyima mafuta vakanzi vakangwara. Saka ndikakupa nounoita ndakati secret yakavanzika apa ndeyekudai. Vakanyima vamwe. Vane chavakazviitira chinoita kuti udzidze. Chipi? Vakanyima vamwe mafuta. Vanoramba vari wise shoko harivakondeme nechikonzero chei. Vakanyimwa. Vanga vasingafanirwe kukumbira. Why? Vanga vari musame room. Rako rambiri kadzima reu richipfuta. There is no need to beg for oil. You can use the same lamp to see. Why? Nokuti light inoramba iri available. Ngati vane mweya wokusada kugamuchira zvine vamwe. Havatende zvine vamwe kana zvichipfuta. Vanoti pano ndini ndorira havari kuti zvine vamwe varire. Vanotobvirawo. Kuti ndini ndiri kubvira gore rino havari kuti vamwe vabvire. Saka dai vasina kukumbira vakaramba vari murumu iyoyo. Chikomba chaiuya vaichiona nokuti mamwe marambi 5 akabaka. But vakataiwa taakunotsvaga outside. Ende mazuva aya kwakuri serious. Kwanga kwafanana nemazuva edu. Kune vanhu vaingotengesa mafuta. Watondinzwa so. Zveoil anotanga manje. Matthew 25 kune mushasha aita zveoil sterek. Chikomba ine inacho yaitotengesa iri samuri. Ngwarira kuenda kuoil kusina Kristu. Vakaenda vakatengeserwa oil yavo vakadzoka vakanzi nechikomba ndasvika kudhara handikuzivei yeti oil vatenga. Hakuna chinobhowa chokuita oil usina Jesu. Ene mazuva edu oil yako. Ndokuti kana usina kutendeuka even usinganamata unongoenda pasales desk wopiwa oil yako. Wotorowa pasi. Jesu hauzive haunamata une oil yako. Ende vakomana oil vakaita mari kubva mazuva iwaya. Vanhu naJesu havazivani but oil iri kufamba. Ko vanhu vari too desperate zvekuti you can sell anything to them in the name of breakthrough. Tikanamatira mashizha emuti anopera. Unomira raini mukaita stampida. Kuapurura ese kwaisa apa basa rako marriage yako unorovana pana. People are too desperate for things more than for the creator of things. Saka masystems anomanipulate vanhu vakadaro akawandisa. Saka vakaenda kunotenga oil vakadzoka. Chikomba chikara no problem handikuzivei tondatwara. Varambirwei kubva panzvimbo vachitsvaga oil vasingazive kuti ari kuuya anonzi the light of the world. How do you go to seek oil to make light when the one you are waiting for is the light? Ukashaiwa revelation yaKristu unotenga zviri maari. Jesus is the light of the world. Vanhu vakandotsvaga oil kuti vave nelight. Yeti vari kutenga zvinhu zviri muna Kristu. Vazhinji vedu zvatakatenga zvitori not for sale. Vakoma vaJoseph vaitoda kutenga chibage. Joseph ndiye akangoita moyo murofu kwadzorera mari musaga. But they were ready to buy. Zara yakavapusha kuda chibage kudarika kutsvaga mukomana. Havana kuziva kuti Joseph is alive. Vakaziva kuti kuEgypt kune chibage. Rimwe ratakaziva kavazhinji kuti kuna Mwari kune mabasa kune dzimba. It's true. But kuna Mwari futi. Anotoda kunamatwa ariko. Chatakaziva ndechekuti kune chibage kuEgypt. Kuti chinani it's another subject. Saka Jose manje dai Mwari atibatsira. Vafundisi taoperata saJose. Kuti pane ignorance hatichaji. Manje ukasangoziva chete wakuwara. Tinenge n'anga guys. Anonoziva kuti n'anga inoita mari nekukipa secret. Nokuti makwenza anokupa mamwe acho ari muyadhi mako. Saka achikupa kamuti kacho kakaoma kuti ushaye idea kuti ndekati. Asa uziva. Iyo tinoita kuti n'anga yekubata ruoko kwira neyo mukomo. Yoti uyu ndowe musana, uyu ndowe kubasa ndowe zvitsinga.
ikatodaro matunganga sakuti irambe iri one secret keeper. Joseph akaziva kuti ukungobhadhara kuti inyaya kuti avaziva kuti ndini Joseph dzorerai mari musaka. But generation yedu manje yabuda zvayo. Ignorance yo itoitsenga. There was a time that I felt pity so. Mazuva ndagara kuwadzana. So ndaibva all night to church. Tafurane pamwe panonzi pa sunset so. There were some guys vaimbomira panapo ndobva ndoona. Kandi matizo reti pastor tedze kuna first. Dzorowa mano unombovarairwa. Usakuna vanhu vanovarairwa kana shoko. Vasingatombopona vanongomira ngoti time ite sei. Tsano vanovaraidza. Izvo sekuna kutovarairwa. Ndombata mfundisi. Kungota munhu mwana ngabata kotura kipapa. Sati pale mnaitendesa huko sana. Piwa huko hapo ndobata piwa huko bhatodza mchinda huko huko. Kuzana kaenda kumba ndikazoti ndiri kudya huku yesupport akete mutende. Shoko rofana kumponesa rakamita fani kwete believer. We are living in such a time that some they are fans, not believers. A fan munhu anongoti even in my era he claps hands. Unazoona kuti every man is subject to error as long as you are human. No matter how intelligent or powerful you are, as long as you are you can make a mistake. But munhu ukamunda sterek ahatadzi. When there is love, inokavha multitude of sin. Baba munhu ukamuda ahatadze, kunza munhu audza munhu akadyiswa kuti wakadyiswa. Anonokutaurira. Iye akatodyiswa. Because anenge achida munhu zvekuti zvokutaura hazvisi. As long as the moon is subject to error, so chinofanirwa kuitika now, as I'm preaching to you, uye nemweya wokunjere nekunamata wokuna Mwari, kuitira kuti pandinoenda off track, mweya anokuudza kuti apatsano vakutaura nyaya dzawo. Unozari zvinotora munhu ari machuwa, kunzwa kuti Mwari vari kutaura, apa munhu ari kutaura. Kana uri mudiki unongonzwa Mwari pese. Mazuva ndakatanga kudhiraivha. Izvo zvimaauto izvi. Unoziva kuti hautombonzwa kuti pane a shift of gear inoitika. Because there is a sound change inoitika. Magiya achishiftana. Iyo auto. But pandakafamba namechanic, ndiyakazondidzidzisa manje kuti kunzwa sound yapo yatopinda mune rimwe gear. Sound. Kureva kuti it takes knowledge kuti uzoti apa tashifta. Paitaurwa nyaya dzevanhu. Apa ndiMwari ari kutaura. Apa munhu ari kutaura. Apa ndiMwari ari kutaura. Why? Nokuti as long ari munhu pane paanotaura zvevanhu. Saka anzi men of God. Asi God of God. Men of God. Pamene apa paripo. So Jonah even ari men of God, a great prophet. Ane vana. Vana vakaitwa namen. Ndopanoti men anoita zvameni zveshuwa. Saka haiye zvevana chete nezvimwe zvameni anoita. Let me just finish this. Pano kuti mutakusa pedza. Iye Mwari apedza unogona kupfuurira mberi. Amen. Mwari anogona kupedza kutaura kwapedza wakutaurawo. Zvotoda kunamatirwa ufunge. Pane chiri mumunhu chinoita kuti ati ramba uchirova. Iye Mwari ati zvago. Mwari vanogona kunyarara munhu akataura. Ende vasati vakura vakanzwa Mwari iye Mwari apedza. Handina munhu anondiwisira. Wese anitarisira kuti ninga achanditira zvakati. Haonere kuti nguva iri kufamba. Wadii kuti Mwari, focus yangu yapa muri. Zvevanhu izvi zvinogona kunonoka nekusaita. Asi imi makatendeka mune nyasha. Your hand is not short. Help me, O Lord. Peter akafamba pamvura. Paakatanga kunyura, haana kushedzera vanhu vari mubhoti. Hama yangu inzwa, natural common sense. Unoda help kunani? Kune munhu akatsika pamvura here kana kuti ari mubhoti kana uchinyura. Common sense. Aifanoshedzera vari mubhoti. Vane stability. Vakamira pakanaka. But akati kuna Jesu, Lord help me. Iye Jesu akatsika pamvura. Iye anyura nemvura. Kuti akaunderstanda kuti stability yevanhu haidarike zviri muna Kristu. Sapesi vanodai ningandoonawo. Ane nyaya dzake. Dzimwe dzaanokuwanzira dzekuti agone kukuudza. Wese anoita marriage counseling
zvinhu zvaakatofundawo kukansera mamarriage zvino kuti yake iri right. Even achangobva mukuru wokumba kwakuzora akazviva anongotouya kubasa otobvaiwe matrix. But pane pazvinosvika beyond natural counseling kuti murume wacho akaenda kusmall house hauna manotsi aunotora nokuti manotsi ariko ndekuti mubate zvakanaka mubikire zvirinipise muhage mukise wako akaenda haahagike haabikirike haakisike manotsi achaita vakuda ruoko rwajehovha rusina kupfupika runoudza tsano kuti endaiwo kumba. Lazaro akashedzwa akafa akabuda ende akabuda akasungwa. Jesu akazoti kuna musunungurei kurati Mwari vane supernatural favor yokuti munyika ine zvakasunga unofamba. Vanhu vanozotira kuda kumusunungura wakafamba kudhara anozwa kuna vanhu vadi kushaya credit kabasha wese abudirira muzukuru wangu wese adaitisi takamujeka. That's why Mwari pavakasika nyika vakapedzera nemunhu vaizwa kuti ndikatanga nemunhu anozozonyepera vanhu kuti goma ndichitakamiramira. Saka Mwari vakati tsano munoenda pedza kona anotaurisa muna nda credit pazvinhu. Tine mumwe watakapawo lift tichiya mutaundi mumwe musi so tichitaura iyo yemazuva ese iri kutaurika titonzwa kuti iye hanzvadzi yangu ndikamuona atakoma nhama dzake dzawanda ndo vanhu handina munhu. I'm sure my time is done now. But ndinoda kuti ndikumbire kana pana asati agamuchira Jesu ndonzvo iri kupata kwandaita for you to be saved. Haisi nyaya haisi nyaya yekuti tingotandara varume kurarama kwatiri kuita for now maybe you can understand it's by grace. Mafiro akaita vamwe ari kuita vamwe iwe aisi yakuti nahygiene sterekeka imaski yako unozipfekera polisi kayo hauipfekere mutemo unoipfekera gongona polisi wopfeka. Hygiene yako haisi kuti unoita pesayo une pamwe pari kungosvetuka but zvinokujamba sei. Urorega ndikuti panguva yaJob kune vanhu vaiti vakafa kune hwana isara aimhanya kunotaura kuti ndaona kwaita zvakati ini ndasara kuti ndikuti koparara zvinhu kouya chinomboita kuti usare ukachitsvaga ndo chinonzi nyasha. Unoziva kuti unogona kufa uri correct. Handiripo munyika vanoti don't drink and drive. Unogona kutumwa neakanwa iwe uri soba yako inonzi chii. Akanwa anonzi don't drink and drive iwe uri soba ukatumwa neakanwa hapana yambiro zvaitika munyama. So what you need is grace. Kurarama murodhum haisi good driving. Hakusi kunyuma ndakwira kombi chaiyo unofa uri correct. Unopinda green robot mumwe akadhako wopinda red wokutuma wofa. Kuchengetedza mutemo yeparodhi hakusiko kunochengeta vanhu. Vanhu vari correct vari kufa. You need to see the grace of God and honor God and worship Him. Ndiye bedza ringotichengetawo. Vamwe tine kwatakabva ende kwatakabva kwakaitika zvakawanda. Tine vamwe vataifurira kuita misikanzwa ende vakafuririka vakafa isu tikasarawo. Handina kusara nekuti nani singaite ndakangosara mukuita imomo. Ndiniwo ye ita mwe wangu vakafa ndaitawo ende zvimwe zvacho ndina tovadzidzisa. Asi Mwari vakangoti tsano ingosara imozoudza vamwe. Ndo zvaitika mazuva aJob kuti mukwarira mhenu kudzimba dzaparara vana vafa ndindasara kuti ndikupe ripoti. Vamwe makachengeterwa ripoti naMwari. Hauna zviombe zvaukanzi wangoita kungonzi uzozivisa vamwe kuti kwakune corona kuti 2008 kwakune machance wakachengeterwa iyoyo. So we need to thank God for grace. Kana pana asati agamuchira Jesu, I just call you, I want to pray with you. Kwete kujoina church haiyo ndo subject diki manje. Kuva naye iwo kuva temberi yake. Kana tese takatendeuka, I thank God for that. I want us to pray. You can just bow our heads. Ndakunamata titende Mwari for the gift of life. Then we can go. Father, we thank you for your word, for your grace and your favor. We thank you for the gift of life. Tinokutendai Mwari nechipo cheupenyu. Tinokutendai nekutichengeta
kunyika yeZimbabwe. Tinokutendai nekutichengeta mukontinenti yeAfrica. Zvizhinji zvaitika, vazhinji vaparara. Tiripo Mwari kuti tigopupura kunaka kwenyu. Father, we honor you, we glorify your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you people. God bless you.